pazuva ranhasi tati timbonoona honorable Sele vari kuda kukwikwiza chitungwiza pa2018 inoi timbonyatsonzwa kuti zvakamira sei nahonorable vambotitaurira mamiriro avari kufunga kuda kuzotigadzirira muna 2018 kana wahwina gai timbonowaona kuri kumba kwavo chaiko. Ndioka ndodzungura ndisingade manje mamoto yangu ndodzungura ndisingade timanani kwemi tisu majournalist komunotaura unana rujamo wati speed yakada dzungurora ndiride okay ya majournalist kuri sei kumba vari sei vana vari sei ana baba kuri sei kwabviwa maswera nguwai madyei mamborara here mambopinda mutoireti here mambomwa mvura here mambofara nevamwe here mambofonera vamwe here ende uyezve mukude kwandisa MP sahonorable honorable tati timbokutaudzaiwo mashoko madiki mungotidzoka sezvo tiri kuziva kuti dzimi kumirira chitungwiza 2018 inei saka tida kuzwa kuti sekumirira kwamupita chitungwiza 2018 mukawina muchada kuitirei vanhu venyu? Let me say this and that as a MP, as a honorable. Do you write those? Yes. Yes. Write those with the MP from Chitungwiza. As a MP Chitungwiza, imi murura tikuitirei? Honorable, semhuri yenyu yechitungwiza tiri kuti honai maroads edu mapoto awandisa mumaroads. Handizoti imi munoonawo sei? Mune chitupa? Imimi wacho? Uongo ndinacho. Makaregister? Uongo. Okay. Nyaya maroads ndaitomboitaura nezuro nemwana wangu. Ndinenge mwana kane 4 years, grade 4. Kane 4 years. Ndoni yaitaitotaura. Ndoenga turi meeting yacho nezuro mani yedu. Honorable, mwana ane 4 years, ari grade 4. Ndewenyu? Ndewenyu nomwana wacho? Kwete. Saka siya nevana vangu. Taitotaura nyaya yemaroads. Imi muda kuti mundivhotere pagore na 2018. Mina zondivhotera. Nyaya yemaroads muda kuitirwa chii chamuda kumaroads? Honorable, maroads edu atsakatika zvisingaiti. Mapoto awandisa mota nerodhi atichafamba zvakanaka. Saka taiti akawanawo rodhi dzikagadzirwa akafushirwawo mota dziwana kufamba zvakanaka. Ndozvataichemera izvozvo. Mapoto awandisa. Saka muda kuti MP wabate vagadzise. Aiwa, panyaya mapoto mimi une mota here? Inini? Kwete. Saka sei muda kurwadziwa nemapoto evanhu? Masiya akadaro marokesheni munogara munongofamba netsoka, mapoto hatigadzire nokuti hamuna kana mota, munofamba netsoka. Fambai nemapoto yayo, chazozviona kana matenga mota. Chimwe chiya ndingakubatsirei? Mvura hatina mvura kuchitungwiza, haisi kubuda mumatepi, tanzwa nekushaya mvura. Ona vanhu chitungwiza muri mabaransi. Mutaura kuti hakuna mvura kuchitungwiza? Hongu hakuna. Iri kunaya yapera. Iyo yacho iri kunaya yayo, tore mabhaketi muchingidzire. Muda mvura yakawanda sei? Ikapera iyoyo manivhotera ndozounza mvura manje. Honorable, tiri kuitira futi kuti magetsi kuchitungwizo ari kuenda mumalokesheni mazhinji. Magetsi ari kuenda. Handizoti mungatiitiro sei panhau yemagetsi kuti asapoti achimboenda. Magetsi ari kuenda kuchitungwiza. Magetsi kana achienda kuchitungwiza ko ngaaende stereke. Imo muchitenga magetsi edhora 50. Munatomaona kuti ngaaende unobaidza makendu majaira imi vanhu kurokesheni mutazobaidza makendu. Honorable, kwasiyana kune kwedu kumadheodheo kwandogara kuno. Asi ndomirira chitungwiza ndiri kuno wangu madheodheo kuitira zvemagiweda kwamagezi handichifariri. Honorable, mirai kuenda. Alright, muri kuti zvekuti kwenda hamuzvifarira. Imimi munogara kuno kumadheodheo. Isusu mhuri yenyu tiri kuchitungwiza. Saka dambudziko ratinenge tichiona kuchitungwiza imi muchigara kuno kumadheodheo munozoriona here? Dai magarawo kuchitungwiza kwatiri muchiona zviri kuitika. Mapoto muchaona, kuenda kwemvura muchikuona, kuenda kwemagetsi muchikuona. Tiri muraini mumwechete. Zvino vana vazhinji kuchikoro chako havasi kuenda, vakazara mumaraini kuchitungwiza. Zvokuti dai muchigara ikoko maikwanisa kuona zvese zviri kuitika. Saka chamunozoda kunyanya kuti muitire vanhu venyu vafare kuti tinyanye kuti zvishuwa baba vedu takavavhotera ndeizvizvi. Zvino kana imimi muchiti hamunhengeri naikoko munozozviona sei? Ani makapedza kuvhotera 2013? Hongu. Ndivhotere izvi zvimoona kuti vana vese vasiri kuenda kuchikoro vanoenda kuchikoro. Vanoenda. Asi ivo vacho pane zvinogona here? Ungowesa mari zvimwe zvana zvingaenda kuchikoro. Aiwa, tinongotorawo zvana zviri nani zvinoenda kuchikoro. Iye mapoto I don't worry.
sota iko munoona ega munongezawo munokovharavharawo futi ndezvimwe zvandakakuitai kuchunguza handichitungiza rodhi ndakakubvisira mapurisa hamusina mapurisa murodhi hongu mapurisa murodhi hamusisini apo ndakakubvisira mapurisa murodhi parodhi ichitungiza yayo asi wakangondivhotera chete ndikunza masitikiti murodhimo masitikiti achiitei murodhi naiyo chinonzi sititi chi rodhi kokiti mwana saka ndovanomirira masitikiti ndovanomirira kuchitungiza ikoko ndivhoterei hazvese ndokuitirai ndivhoterei don't worry. Ona ini smart yamakarowa izvi muchitaura kuti imimi hamusi kana kuda kutiona kuti zvichadai tinonzwawo sei kana ndimo imimi kana mauda zvichemo zvenyu ndobasa rewhatsapp kana musina whatsapp munondifonerechi kune whatsapp kune Facebook kune Instagram kune YouTube totaura ipapo Honorable, ona ika isusu vamwe tinogona kunge tisina nhamba dzenyu tisina chikuti tizoti kwamuri fefe zvinenge zvisingaite saka tichida kuti tikati imi sekukuona kwatete havasi vese vanokwanisa kukuona vachitaura nemi vachikupa zvichemo zvinounganidzwa saizvo zvitoudzwa tozouya tochema kwamuri tichitaura nemi buda phone number 0 nyora iwe shamwari nyora 0773 0774 0771 0772 ndedzenyu ndedzenyu here namba idzi dzaMP dzinogara dzakawandisa nekuti anofonera navakawandisa mukandivhotera ndinoita nge say week newe ndotenga bhutsu kana 100 ndinatowo say week newe chingondivhotera une bhutsu dzandotenga hakuna 1 yandasara naye iyi ndo 1 yese saka ndokubatsire nichi ndivhoterei Honorable, tingakuvhotere kuti mutenge bhutsu dzenyu imimi musi Honorable chidatombo timborowa self atitomborwa indi self momborowa nahonorable kaself amone mani munorakidza kuti vamwe kuti ndozvikuita honorable ndichauya ikoko paweekend Honorable